Japreza Maititi naMaidilimba vamira naSensei Mugo uyo akashaika mushure mekuita accident achidriver Honda Fit akaroverana neGD6. Zvinhu zvacho zvakaoma zvikuru. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Shamwari yake inonzi Naison Musaka yabva yatongo rohwa one stroke mushure mekunzwa kuti Mugo ashaika vakadzidza vese uye vanga vachiwirirana zvikuru vachiita zvekusumudza simbi. Mukomana anga achizikamwa nenyaya yekusumudza simbi ndiye angari trainer waMoana uyu wekuzoshaika pamwe chete naGinembe. Rufu rwacho rwasumudza vazhinji, vanhu vanga vakawanda zvikuru, mabroads akatoblokwa. Mukomana anga achidiwa nevanhu vakawanda. Akashanda zvakare naGorimbo kusumudzisa simbi zvakare kuti tumhasuro tumire zvakanaka kuitira kuti paanorwa uko inonzi chiyavo boxing ange aine simba racho. One thing chandaona streets guys, most comments are saying he was a soft guy. He was Zakare, a very peaceful man. It depends kana usina kurwara way may God comfort muri yasiwa. Vamwe vari kuti overspeeding kunge vaivepo, but chatiri kungotaura ndechekuti maroads edu anenge asinawo kumira zvakanaka. Pamwe unenge uchinzveka poto uchitotiza poto uchizvipinza mukofini chaimo. Mhuri yake yanga ichiri mhuri yechidiki sekuona kwamuri kungoitawo zera racho. Japreza anga ariko achiimbira mudenga achiratidza kubatikana zvikuru nerufu rwemukomana pamwe chete naMaititi vati beta vamire nemhuri iyi. In other news, vanhu vachiri kumadziva kuti vandovigana nasekuru gudo ikoko. Asisu seZim Hot News tiri kungoti aiwa nyaradzwai vemhuri kushaikirwa nemunhu ari paprime pakadai zvinorwadza zvikuru, asi Mwari vachakupai zororo mumweya yenyu.